Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Nhasi hatisi kuvaroi, hatisi kumasvikiro, hatisi kunyaya dziya dzakasiyana siyana. Tati timbopinda paanother level. Tine chikwata chinonzi Faraitamba Express chemuno muBindura. Tiri mumusha weBindura. Ndofunga muno rangarira James Chimombe zvakare akaimba chimbo chiri pamusoro peBindura. Hongu tine zvizvarwa zveBindura. Tinoda kuti timbokusanganisai navo mutiudzo wokuti vanodzorova sei waya. Tichakurukurawo zvakare nechikwata ichochi, timbonzwawo kuti zvinofamba sei. Muchinge mune chikwata chenyu, aiwa munozviziva, nhare dzedu ndidzo dzirapo, munongotidana touya ikoko tombokurukura kanemi tichinzwa kuti waya muri kudzidamburawo sei. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level.
Rangu zita rokuberekwa ndinonzi Mavunge Tabe. Zita rokubasa rinonzi Mr. Bindura. Ndinoridza nechikwata chinonzi Vorarama Express chiri based muchipaze Bindura. Chikwata ichi chino members anosvika 10. Vese nhasi vari panapa varipo vashanu. Tine anonzi Andoni Chikwadze, Richard Kambarami, tichaona Kawarika, tasiwa Kanyasa, neni Mavunge Tabe. Ndio vari pano nhasi. Asi kune vamwe vari vasipo anonzi Zivanai Jones, nevakomana vatatu vanotamba. Vanonzi Wayne Talent, Douglas. Vese havapo nhasi nenyaya yekuti tachingoita maresa zvatigadzira nenyaya yatoda kunopinda mustudio. Chikwata chedu chiri based muno muchipaze. Tiri kutsvakawo vangatibatsira panyaya yekuti tikwanise kurarama, industry yedu isimuke kubva pairi. Tine matambudziko ezvekushandisa kunyanya padrum set nebass guitar ratinaro iri harisi kunyatsoita zvakanaka. Saka tinokumbira vanogona kutibatsirawo, kana vane night clubs vangatikwanisa kutitorawo tichinokwanisa tinoridzawo tichimbowanawo kuti torarama sei, mhuri dzedu dzikwanise kurarama sei. So takabva munguva yanga yakaoma lockdown yeCovid-19, takatora almost 2 years tisingakwanisi kushanda. Saka takatengesa imwe midziyo yatanga tinayo takasara tisina. Izvi tiri kutanga panyuwani. Saka ndokumbirawo mhuri yeZimbabwe kana vari kunze kwenyika vakwanisa kutibatsirawo, tibatsirewo industry ikure. Tanzwa matirovera nziyo. Kambo kekutanga kanonzani kari pamusoro pei? Kambo kokutanga katarova kanonzi Chipo. Tinoti Chipo uri mumwe wangu, kana waenda usazondikanganwa. Zvinosanganisira hama neshamwari. Tine vadiwa vedu vatenge chigara navo. Umwe anoenda kubasa kana South Africa kana kuDubai, otova neimwe marriage ikoko, ozosiya ini ndiri kuno nokuti ndenge ndisingashandi nacho. Anenge kuseri kwegomo, ini ndiri kuseri kwegomo, hationani. Saka pane nyaya yekuti uyu ari uko akuita zvaanoda, uyu ari uko aita zvaanoda, tatokanganwa. Umwe anenge kumhiri kwerwizi, mvura ikazara hatikwanisi kusvika padhuze nepadhuze. Saka ndiri kuti kana maenda musazondikanganwa, kana nemi mhuri yeZimbabwe kana maenda kwamuri kuenda musazondikanganwa. Imambotiimbira tinzwe. Chipo uri mumwe wangu, kana waenda usazondikanganwa, zvendiri kuno kure. Zvawaenda Bindura, kana waenda usazondikanganwa, zvendiri kuno kure. Zvawaenda Dubai, kana waenda usazondikanganwa, zvendiri kuno kure. Zvauri kuseri kwegomo, hationane usazondikanganwa, zvendiri kuno kure. Ndokunga ndo nyaya ndikuzana kutsanangura nezvayo. Okay, ko kambo kechipiri? Kaimbo kechipiri kanonziko Bindura. Vanhu vanokati Vorarama asi tinokati Bindura, nokuti tenge chizama kutsanangura kwatinogara. Hove inosimba iri mudziva mayo. Kana ikabuda mudziva ichienda kunze inenge isina kusimba, inenge yakungoita zvese Vorarama muri. Amen. Amen. Saka nyaya ndinayo ndeyekuti bendi rinonzi Vorarama riri based muBindura. Saka chiti ukaenda kuBindura uchingofamba unonzwa vanhu vese vachingoti Vorarama. Kana usiku kana masikati, Monday to Sunday, January to December, unenge uchingonzwa kunzi Vorarama. Chikwata chenyu chinokwanisa kunge chichikuvaraidzai pese pamunoda, panga pamuchato, panhamo, pese pamunenge muri, pamunokwanisa kutiedza tinouya. Muchiyera chi mutupo iyi? Mutupo wangu ndinoyera soko mukanya. Ndosaka maimba mukanya muchisiya shumba. Unotaka waimba kazvomudziva kuti zvifare. Aiwa, eko chikwata chenyu imimi zvokuimba zvokuridza magitare maane nguva yakadii? Kuridza magitare ndakatanga mugore 1988. Ndaiteera vana mukoma wangu vegurupu rinonzi Farai Brothers, rakanga riri kuPfungwe kwaMungari, rakazogara kuDZ. Vanova vakarekodha first album muna 1993 yakanga ine song yakaita hit, Skende. Joe.
Joari kunimanikidzwa ndimude. Second album yao yakaita hit song yakanzi Skende, yakava album yakanzi Spero Baba. Third album yakanzi iyo ina song yakanzi Emerina yakaita mukurumbira wakaita pa number 50 pa top 50 yaivapo mugore 1996 yainzi Emerina mubvakure. Saka kuparara kwakaita gurupu iroro ndakasara ndichingori neshungu dzokuti dai ndarama chienda mberi. Saka ndakazotanga gurupu rino iri reFaraitambai 1999 muno mubindura kusvika nazvino zvinongori continuation yeFarai Brothers. Continuation yeFarai Brothers. Saka takarekoda first album redu muna 2015 rikaitwa launch patendaiwo musi wa 20 August 2015. Tikarekoda second album yedu muna 2019 tikaita launch patendaiwo musi wa 9 August 2019. Saka izvi takuweka rimwe album rokuti tinge tichigadzira gore rino ringe chikwanisa kubuda. Vanoda mhanzi yenyu vanoiwana sei? Vanoda mhanzi yedu tine Facebook page yedu yakanzi Faraitambai, munogona kutiwana ipapo. Tine YouTube hatisati taita asi tichakuzivisai mazuva anotevera iwayo. Pamusoro wemhuri yeZimbabwe, ini netwa Richard Kambarami, ndakaberekwa kunzvimbo yeRushinga, ndokwandakazvarirwa ikoko. Ndakazobvawo kuRushinga ndakauya kuno muno muBindura. Ndopandikazosanganawo naMr Bindura vachitaurawo nenyaya yemagitare iyoyi. Ndikati no ini ndiri munhu ane shungu dzokuti ndiende mberi nenyaya dzemagitare, takabatana nanhasi tiri tese, asi tiri kutarisira kuti mhuri yeZimbabwe ticharamba tiri tese zvokusvika chikwata chatikuririrei. Sezvavangotaurawo kuti rubatsiro rwezvekushandisa ma-instruments chaiwo hatina ma-instruments. Tinenge tichingojoinidzawo saizvozvi tinenge tiri tumaspikawo twedu kana tuwiri zvinongoita kuti tigone kungoonekwawo nokunzwikawo nevanhu. Saka tinokumbirawo vane ruoko rurefu runopawo wanikwai muchatibatsirawo. Hatina hangu zvizhinji, ndinotenda mhuri yeZimbabwe. Munotaura mutupo wenyu? Right, mutupo wangu ini ndinoyera Soko Murewa. Igrupu rana Mukanya. All right.
Tasiwa Kanyasa, ndinobva kuDarwe. Ndakaberekwa gore ra 1979 13 November. Ndatenda ndayo kuti mundinzwo pamhepo kuti ndini kuzvigona here, bhesi riri kubuda here, mundigadzirisawo ipapo nokuti tichiri kupinda mazviri. Mutupo wangu inhari nondoro. Tichaona chawarika ndakaberekwa muno muBindura kumusha wedu kuMozambique. Saka ndinokumbira kuti mhuri yeZimbabwe ichiwanikita sei nekuti simudzirawo nezvatiri kuita zvinozvi. Inini ndinoyera mbizi mazvimba kupa tatenda.
chandinotakupai muzuva ranhasi ndofunga matapirirwa mambonzwawo kuti aiwa nyangwe tichiziva kuti kuna ana macheso, nyangwe muchiziva kuti kune vakasiyana-siyana vanorova ndandi, varipowo zvakare vamwe vamusingazive vakawandika vari munzvimbo dzakasiyana-siyana. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba, angari mafaro edu pachirongwa another level, kunge tichitandara nechikwata chinonzi Farai Tamba Express chemubindura. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Oh,